So guys, kutamba maimana. Akungorapa sisi manje. Umeona wapesa wewe. Hasi jaiza. Guys, nani sikuisa timuda tulipicha basa kuiva jema doro. Indoro rapi na fridge. Yangu tamba yae. Ini wa identity hapa. Akona. Aya gara umri. Indula kusema kumwa iri yana dry. Eno anise brand ndani. Iri. Bati ndari singani naki kukelele ngria. Riko fridge uko. Mune sabana dry ne under dry. Yeah, brutal. Ina zinwe. Brutal. Bene brutal. Enda ka guarana kaya nabisha no ya guarana. Aina atina ndo roga. Energizer. Ndiri grewo kwa. Kokoma ndo kumbro one. Awe energy. Ah, doro ya. Ha. Imagine. Hatari wanyama. Hatari wanyama. Mambo ya manyama. Muriseko madaris. No, ya tengo kugira wakati samuka mara mira iko. Uba hivi. Kwa chikafuta kaje wacha kwa shamba. Ah, jaira ulazno baba. Tangiza nasikurara panapa. Kurara takashunura madai. Soga jamusi. Soga asara kaje wacha kuti waende. Achi horo murise. I'm not feeling the charger. Ah ouais. Bakuamba nawe na Madekwana. madekwana budhi. We are enjoying ourselves. Answer for the off screen range die so. Let's do like this. Answer the off screen. Nandi zame kuida tu. Rokovera we. Ask kubuda. Anyakwana budi. Kalamre. Madekwana. Maika photo asvika bo. Tati vainde kunorara vambozorora kufamba murodhi. Vasvika bo. Diana. Kwai Jumepita kusuwa kubasa. Natariyo. Natariyo. Jumegoma ni garanti ndijepa upapa na line. Wakuru waishi wabukonja. It's life. Dora mbuku mwadoro nyangwa doro. Mariangu walitendera yari ndipo mtero. Mariangu doro yashika. Yashika Kuma Mariangu. zama yakakuta mabhora. Guys, wonai. Guys, wonai. Wonai guys. Nyama yenyano mazive maklive fresh Wonai one. guys. Machemere banyama rezere klive. Machemere banyama. God be. This is my vanhu vakuti vanoda kuuya kupati varuko mukati tichamboorganize mavadi. Basikana, atati tukungona kigwa takagara tichirama. But there is another going on. I said, you may Toko munhu wako uyu. Doro tekera munhu. Toko. Waitako nemutsasi ndikukumborosa nemukava nemukaka zvose ndimadhekwani katapfeka dzeusiku maswera sei vanhu uyakamanyama amore mashawo manyama mashawo enyika ikakamanya komachembere manyama anayo unondidzipisa anyway. fresh ikakamanya. Asi mwana nevanhu vake vasikana. Muti mwana kaoma wene mwana nevanhu vake vasikana. Muri kuona wezipano vasikana. Mukuzvionawo zvipano. Yeah, you know this.
And you guys, brutal. What's up, man? Mama, I don't drink brutal. I don't drink brutal. I'm not going to. That's it. Hey. I'm going. What's up, guys? Because Something going to me now. I'm going to take a change to Brooke. I'm going to go in up and down in my garage. My garage now. I'm my garage. My garage. Ay, Babu man, my garage. Soka, where are you? Soka Zoka, Magara. Soga Magara. Soga Magara, we are. Soka Swaga Magara. Saga Garo. There's I swaga guys, I am a garage. Go is Swaga Magara, I'm thinking of Garaka. Magara. You don't understand. Let me tell you for Magara Swaga. Magara Sagisto. I didn't know that was there to go No, he said My way, my Magara. I'm so good, like, I'm so good. Koma imimi vanhu vekuba kabaka mutengereka chikafu kana munhu ane zhara tengerai mumba mai venyu chikafu hanzi ari palive tengerai mai venyu chikafu hanzi ari palive koenda palive nguva iyi ko aita zvelive nguva izvi we are Durban. We tell them. Asimelezera mutengereka chikafu imima kubaka ridebeni Rikofudipa. Rikorwera. Kwamba makazi. Yebo. Bana rikopusha. Tinaye kuvenda. Naye South African wedu kuvenda. Kwanza akuchema. Ari uchemei? Tinaye South African wedu uchumvenda. Yeah. One of our diaries, one of our biggest diaries, South African. She's here with us. Yes. We are moving. Yes. She's here with us. Rizeo zvofunda sara chimbotamba. Aiwa tichidzari iPad yangu zvadi. Ai where are you? Tiri pa Durban KG. Tiri ku Dubai Durban. Dubai. Guys, to tell you the truth, we can't survive here. They're gonna come, they're gonna say we are making noise. No, we won't make noise. No, we don't want to go outside us. So then the panzi. Zvishara shoga che aiwa zvishara tuzviziviso zvisatodla isi tabva kunodla wani tamudzi soga isitapinda kunodla handiti kutina munhu unongozvibhadharira asikana imi kubaka family saka maitei thank you Kwande maitei kubaka family and itai handi tiketi takamutengerawo here kuno kudialysis swaga imi chiitaiwo kuti muronge kuti mai venyu vadle vatumirewo mari yechikafu vadle naini muda kuti vapiwe nani muda kuti vapiwe nani chivatumirewo chikafu mai venyu vadle vadle vatengewo chikafu vadle andini mai venyu kubaka family anenge achikuenjoya tinakidzai kuseri kuruma chikunakidzai vatengerei chikafu pima jumutengere chikafu uri kuzani kwanzi tone mabhedzi enyu munomu matiri murumu memunhu wani murumu mausha
murume munhu unhunde uyoyo muno mungori murume munhu wani tine marooms edu tatouyawo kuno inimidza tangouya kuno kuzotandara ini yangu kii yangu ndakutaridzai muna mnanyora dakona rumu yako mbende wako iyo rumu yawe iyo rumu yake ndio rumu yake ndio rumu yake ndio rumu yake panze vanoona here zvakanaka panze ndeapo panze apo uri kuona panze apo panze apo mapona ndika mapona mukuenda panze mapona panze nje ndio panze apo maikafoti vasvika vatori muhotoro mavo vatori murumu mavo semunhu auya nebhasi vaona kuti vakaneta tikati regai varari vasvika maikafoti taona kuti semunhu auya nebhasi vakaneta regai vadi regai varari animaona vaudzei vana maigama vari kuhoto kwenyu kuhoto kwenyu vaudzei vauya mutengerei chikafu guys mutengerei chikafu Darius bought a flight ticket. Now Darius must buy food. No, guys. Come back, amen amen No, but I want to say to come I'm coming, darling. sari palife kwanzi simeli imboitaiwo yekuzimu tofane moyo tichauya kwanzi uzai DJ Mwadi kwanzi acho yako ari kupi kwa DJ ngowacho aripi ina handizizve mbika chikafu guys isusu handizivi isusu as diaries masana sindinawo akara akanosimba chaiwo aivu akasimba zvekutodaro ndine masairesa kuti akasimba zvekutodaro sevyaya kana ndovata saka ndabuda ndisina kumapirisi ndinawanda mapirisi ndazidoro rakutonhora tumwe saka imamumuzivise amumzivi here tumebi tigomwawe wadhimebi nkakamuti samangaka usati daro KG love you two sisters how I always kept her hakuna mazama akada wesa zvibhora mzasu andina chibhora ine cleavage ine mukaka wenyika wakasvukirira cleavage hapana chibhora akamira fresh ngwi strong hana kumwiwa
Vaviri? Antitumeboka chikanda ndikazi. Ameno zaitwa ngata zvibhora mukapita aiti azvimbe kudai. Anogeza zvibhora zvasiyana. Mabhra zvanembokuudza kuti unofanira kutenga akadai mabhra ekuti mabhra manyama ekuti rinongosumuka kuti pachiona unongobvunza kuti unakana kubara mwana iwe wakabara vana hope. Kwa wasai I hope ndinomuza siwaisa kinongechi aiwa ndokechiwa ndoinda ndokechiwa black label ranga achimwa ndori kumudaro ndoinda kubasa Swagato ndikutogwadziwa izvozvi usaburitse mazamu ndivharisa live andiburitsi ndikungovaratidza kuti ari brown munotenga mabhra akadai so usatiburitsire mazamu pachewe tinobhurirwa live hatiburitsi motenga zvibhora mabhra akanaka ekuti ukangoripfekawo zvakanaka kudai baba vanongoyemura so vakatarisa so vanongohwa mwoyo chero chakati svakata kwai mevibvapo boyfriend yako toda nezvako kwai bvapo boyfriend yako toda nezvako ndabva okay apa kutenga brai mwana service ndisiye mazamu paje ndimebare moroi ndiye mwana wegrade 7 imamugoni kuti achoizika dzemabhrai kana mutenga mabhrai inoti nosvika mudhlumu imhosva yenyu tenga inoti nga mabhora chifamba murodhi ukangodai so tore nevanhu ndigara hanzi anotengeswa kupi nongondiudza ndonoodherai mabhra enyu azakurapaza kwaunoita asi mangwana ndinoenda izvozvi ndangodzika pasi sandimhene mbinga madhudhu manyama vaita kudai vachingobvunza kuti mari ndachedzera ndachitangira mu1000 neza ndangodzika ndine gauni kudai panze apa bvunzai vamwe anondipupurira vaita kundinongedzera kuseri kudai ukati 1000 ndichingoda ndogwadziwa nditohoda inaenda zamu rakamira zamu manyama dhudhu manyama mukaka manyama kashomberezi utaura hanzi ndimepi papo kai papo I love you to sex. Thank you. You don't know sex weka manyama. Sex weka manyama. Ezo dumebi wakafly. Ti. Usabvuma. Mukaka manyama. Mambo uone. Ingotamba chero vazisinga flive. Hanzi tumepi ndepi? Hanzi kamera yedu denga takaona vanhu regai ndikuratidzei vanhu. Hamdukuone kana vanhu. Vanhu vacho vamwe vari kuuya vasati vauya. Hanzi yes privi. Andiziva ndiye ndoidumebi umwe akutoti privi futi tieni kuyi vanhu vada hama dzako dzakuziva buritsa mazamu vaone
Maybe drama queen. When I must have a kind. Aiwa, hii ana yangu hakuna mwana anondiziva ini. Hakuna mwana. Oh. Sibongile marimo privi. Eh. Unondiziva ini unjani wena? Takanje tikuratidze ndaona ndazika mwana aita hama. Aita hama tombodzikama. Nguwaona vanhu. KG, ana KG makutedzerawo tibvireiwo imi. SKG. Makutedzera. Kwaiko soga tori murondi kutoka. Handi soga. Ari murondi kutoka. Mushenda unaona kuma baba mushaba. Ari murondi. Comfort tati vazorore. Donzi Dumebi, vana Francisca makungotedzera. Ngodai hai preview. My name is Dumebi. Ko preview mariwana kupiko style. KG preview kuta sei kwa mnotaura. Yes, stay on point. Thank you. Do what order? Yes, precious. Vanutaura kuti Dumebi ndo vandodavira. Kwa soga ari kumbira. Ndire. Andina kana kumborutsa mfunge ndaiti pamwe ari kumbira pa live. Andina kana kumborutsa mfunge. Ndonzi Dumebi, angonditi yes preview handisi kumhorosa. Ndonzi Dumebi, andina kana kumborutsa mfunge ndafamba bho zvakanaka naka. Asinda kutongozobhoeka na zvangu payangu inolenda pa. Plus futi nyaya zonbona zvekuti kanguva kacho kadhiwa kuti kadiki. Ndachifunza ndichatomboinjwa 3 to 4 hours. Ndongo dzananchidasi. Kanguva kacho kadiki. Patience Ironga, how are you? Angakabatira SIS MELLY. Angakabatira paita take off ndege. Akadaro muzere zombogaraka. Bata. SIS MELLY batara chokadira Zavara kani kadai. Kukubatarira ndo. Ndakakati bovara dzangu dzavara. Paita take off ndege. Ndangodai. Ndikadai. Akazonziita zvokudai dai nozvazoita Andisendeza kana vaona vatadzavhara dzavo. Vanani vambogudza zvokudai dzavhara mundege. Bende. Ani. Vimbai. Atodai vimbai. Mandadi. Soga apinda. Mike baka vauya. Mike baka. Mai venyu vasvika. Mike baka. Vasvika. Mike baka vauya. Mike baka. Mai venyu vauya Mike baka. Adume manyama Mike baka muri kumorosana vanhu. Mike baka vauya. Ai tata bazama kweyo. Mike baka. Yellow bone. Mafuta kushanda soga. Kase munhu zvaita dumbura ke. Uri nyika rafika. Maure mari mashawo. Mapresi Uri ndikufamba ndakadai. Apa manyengerwa ndikuzwa ndakudai. Yakula ba Take this for who? for him. Peka tu. Akukwana ya ndikutakwana. Magaro. Staff yashe. Ai wasafi right soga. Udazuti mugaro kuchima. Ai wakandofana kutoyipa chero. Ai wari right sasa uzodana matete. Uzodana matete matirondege kashima ibona peka tu. Naska. Hello. Hello. Akadiko. Kwapana kana murume anoda here mukadzi ndakanaka zvokuti ndororeka ufungi. Hamusuna Iwe saka ndina kuzati tiri pale tiri kudlapo yo. Ukana bari murume wako yo.
hatina kuzoti pamberi peresere Kona naye ungangotenderera iwe mwana nejara chekutaura kana usina mari naye iwe saka wazwa kuti vanhu vari kuti tikudya tiri pamberi peresere pehoto yau ukatokata live umanya kuuya usitauya ukatoenda pari palive iwajara ine vanza kwaujara Nakupa nampa chikafu location expert. Nakupa swata chikafu changu narasi. Kana maisa po. ini chiwajara chawakati Baba shawo nyama pia wangu chikafu kuti ashawo rega nipetoro mumashawo bia wangu. Anga finish ara ini mumashawo bia wangu ndiko. Mashawo yenyu. Havana. Itototula. Kotodiko. Mahure nyika. Gampa ndimashawo bia wangu. Apa una nzwara dza Beyonce. Nzwara dza bibi. Nzwara dza bibi. Nzwara dza bibi. Tora chiyelo batidza peyelo chiri remote tarisa remote Hanzi ashawo kukoka. Apa pari kunyenge kosi panza. Zisingaiti. Pari kunyenge. chibusi jombo wakachipeka ungosaubadziwa kubva ukokapeka chijombo kubva kuchobeki vachigwadzi chihiri Achirwadzi nda kunyatsodzigadzisa chini. Dzakadambuka. hayo mira ndipopopotera vanhu kubakabaka family kubakabaka family musadaro imimi mbaiona bhutsi yamene nyuti yakadambuka ndipaiyo bhutsi isoka ndipaiyo bhutsi bhutsi yamaine nyuti yakadambuka iraimuone bhutsi yamaine nyuti yakadambuka bhutsiyo yakwira ndege onai bhutsi miraibhutsi yatodhuka apa bhutsi yatodhuka apa bhutsi yatodhuka apa yakwira ndege kubva kujobheki kuya kudurban bhutsi imi muripo vanhu vekubakabaka family izvi chigumwe changu icho chigumwe changu ichi chigumwe icho chikubudikira ichi yakwira ndege vamunyarera nekubakabaka family munhu anokuita tenaisi kune sikadzi jombo iyi mukada mutengera nyuwani sa 300 rand 300 rand jombo iyi mukamutengera nyuwani inobuda tumirai mari mangwana atenge jombo mutauni ini mai yenyu yashawo wanyadzise uye nayo wanyadzise mai yenyu yashawo vanenge vakapfeka icho chichikusho chifamba murodhi chigumwe chakabudikira apa vakapfeka bhutsi dai musadaro ini kana musikadi kwatengera mai chivatengera isi madhayaris muri vanhu vakaita sei naini muri kugwadziwa tengai bhutsu kana muchirwadziwa tengai bhutsu tengerai mai venyu bhutsu onai bhutsu iyi yakwira nde bhutsu yabva kujobheki bhutsu yakwira ndege bva kujobheki mundege imomo yakadhuka tengai bhutsu iyi Yanyengwa nemurungu. Ndakataka pazha baba iri kuburikira gumbo usasekerera vanhu ava ngatenge bhutsu vavana kutioneka ava vakataura kubva kudhara jumebi kwanzi chokumbotisereserawo bhutsu iyi mangwani Kodumebili anodi anosoresa bhutsu. Tengai bhutsu. Ini ndakango ini ndiri mwana wepadharisi. Makanibata zvakanaka. Mazviwa. Kutengerai mai venyu ndiri mwana wepadharisi ndakatengegwa. Mari yedoro ndapiwa yauya. Ndiri wepano padharisi. Ndiri kuzvinwira mari yedoro yauya. Mari yendege ndakwira. Booking ndikabhukirwa. Changu kungouya nemazamu enyika. Chete. Ende zamu rako rine market. Wamira pazhapa. Mazamu enyika ndiwo andangouya nawo. Chete kutonyengwa nerambu reseki. Chete. 10,000 mari yenyika. Ndapirwa.
everything. Tengera mari yenyu pakabaka venyu. They wanted a treatment from him, but they didn't want to buy shoes that are costing less than that. Tell them, SIS MELLY. 500 rands. That's why I love you. Tell them. But he's Yes. You hear them asking Saka, I Saka, Italy, Finally, we have a life issues. I said, I'm sorry. Now you have to punish her up, Jimmy. You will never pay 1,000 like that. Oh, I enjoy. Nine. Swaga dia agara place yangu ameti hao iko. Oh, look What at I it. Look at it. You will follow the pattern. I know the big gagare pa. We are talking about Swaga. Swaga. Somebody else take a Silicone. This is I'm Zinduboni. You want to see? We are talking. Swaga yatoni. It's a plastic. Adinti. Joyce Kaoza, I love you too. Ukuratidza vanhu. Okay, Vamwe vabuda vari kuuya vatauya regai umwe nemwe hanzi afarira kutaura intro nevanhu uchitaura zita rako ndo zvavati vada kuhwa nekwaunogara ndokuti vazive nekwaunogara ende padharisi wakauya sei kuti uzikamwe pano saka kwaichimhorosai vanhu taura zita renyu. Hi guys. Taura zita renyu hakuzivi. Ndonzi Shalati zvenyu. Vanobva kuRustenburg kumamaini kune mari chaiko. Mari kwandogara ndokwavanobva vanonzi Brenda Shalati. Murisei my diaries. Ndombinga zedu dzisina noizi dzemudharisi dzichinyararise hatidzibvunzi zvakawanda. Ndombinga dzemambinga vanonzi chii chakadaro mabrazil emunomawana ipapapa. Njani mani? Ninjani? Andivazivi hangu zita ravo asi ndiyelobhoni vane skini manyama. Ava muvasandi maikubaka-baka. Hello, how are you? I'm good and yourself. Ati wena igama lako ngubani? Shoni. Okay. Hi. Yambani chiveni. Lokovela. Matuvaraiti. Hanendi sharp. Skini manyama. Mbinga dzedu dzisina noizi. Kana vamwe vauya ndichadzoka. Vaenda kuchikafu kana vauya vamwe ndichadzoka. Mavaonaka? Vaenda kuchikafu. Saka ndakuratidzai. Saka kamera iyi muri kuona here. Hanzi beautiful ladies. Thank you. Mavaonaka? Sendeza kamera kwa uri kufoni. Kwaita pakuti ala vhiri straight kudai kuti ibude kukamera aida hotel yako. Kwa asizvone muvhenda asizvone. Ndiri zvino kudzoka makadzi. Ndizvone ndione. Kwaende munogeza vakadzi. Ratapa. Asi chero vachihlapa zvavo ane zamu renyika ndini. Pakati pavo vose. Ndakata zvibhora. Hatichero vachigeza. Zamura kwadrakira swagasha. Raswagara kumberi. Hai ndabvuma. But if you have a lot of followers, you get money. Hey G, nguri what you do maybe eskani. Hey G wazoti privuno mizano mizirepi mingotedzera. Aya.
Akaite muchitaura naSwaga muchimuona. Urikuonekwa face. Swaga ngumuona. Ndini TV yawo ndindakavabatira. Urikuoneka? Urikuoneka? Why? But so they do so they will put your life up. Oh. Urere usiku. Urere usiku unoonekwa neari kuri. Ngale uchibaka baka unoonekwa neari. No, Swaga, you know Glinga. You want to do so long with your life back. So I can't. Unoonekwa neari kuri. Okay, so you should draw at the example. Why very nice. Zara ndezero. Mangwana boss. Mangwana boss cruise. Ano hindi. Ini ndakato muite sezvamakaitira udhumebi wenyu booking voti cruise mari yedoro Rofala slave queen. nemari yebot cruise nendege zvose ndivinoona pano kaimabretirable first wire ndikumwa mangwana uchaona akodi yavamwe wakanditengera breakable nechino Slave queen. Hey. Rofala slave queen. uslay yaslay Almost remember Tina slave queen. Almost slay. ukuzvona kuti wakanyanya kaSwaga wazviwa Swaga kwai tisi kuda munhu ari kuhwisa tsitsi pane vamwe yefani wakanyararirei zvauya munhu unodzikama ukapinda mubame vanhu zvizoka kubva waitwa ngewaitwa sei simeli murushiweri zvisaziwaga pano vakutuka madharizi pano aivantu wawati hanzi yedu kusirisa ndadi ndatadzira inacho vanozvisiva pamwe ndochindira mochidi amwanazvo mochidi iwai vaba kutenga zvuma zvavo mangwana mozvidii zvuma munozvipfeka munoziva zvine zvinovirevei mozvidii garai munazvo zvimukabvunzwa nana baba kuimi mozvidii mutati kudii zvakwidza ingotoda kuenda zawochiti vari kuda ndivanani vari vari kuda anzi ndimbopema mari ndo anzi mangwana tiri kudawo kuti kune mukaka yakanyanyisa anzi mangwana tiri kudawo mari yebhutsu yaSwaga ana mai kubaka please kandaiwo mari mangwana tinde naSwaga wangu totenga bhutsu
swaga Mangani zvedresi. Ani swaga wazodya here zvebhutsi sanada. Handina. Why are they asking what's mighty action? hanzi ngateni mari mafuta mukutengei mafuta acho 9. Imagine. Please zvehai thank you zvako iwe ameno inini zamanyama vavatenge mafuta tenge bhutsu 9. hanzi akatenga bhutsu nyowani nezuro takaiona yegold takaiona palife hanzi ndime ndikumbira madharis koimi vana mai kubaka ndikumbira madharis akatoita ahwa nekume akaitira benzi ravo riri pano yatokwira komendi yacho hanzi nevana vaswaga hanzi zvebhutsu ndeimwe nyaya tiri kuvhunza mai vedu kuti vadya here tione action hanzi tumirai mari aitigwe room service chikafu chiuye adya ana akubaka-baka uyai pano tina swaga tina mai venyu kubaka-baka ini benzi remadharisi makangondiitirawo wani ndege ndakwira ndaposa ndafa nekuda kurutsa sheve dzavhagwa kuvhagwa sheve dzavhagwa ndini benzi renyu makandikwirisa ndege booking ndine yangu ndorora ndiri 1 booking inodhura ndini madharisi makandiitira doro ndikatumigwa mari yedoro irimo muzamu rakanaka renyika mari yedoro mukanditumira ndinayo boat cruise chaiyo makandibhadhara ine nguva ndiri nemazamu yenyika chete pano padharisi makandikomborera ndiri benzi aiwa mazamu akanaka ngwani aya ari kwi 1 point ndoanodiwa kana majoki ndoanodiwa nemajoki aya mazamu enyika ndiyaswagayo saka musimereka nechizamu nderenyika memchiretifungwa ndikurwa mastafu mukatiri madhenzi munhu wese aiwa aiwa ane zamu rakanaka shepu rakatengwa nenyika to the weight zvako iwe bhala to the world or to the oye hati ndekupfekera isi zvinokuita magaro vakawanda vechikometiche munopfeka magaro musaka kuhandi first time ndototi nditobatirira andakatoita kondambokudze imwe nyaya yandakangamwa mira ndikudze imwe nyaya yandakangamwa paendi ndapinda mundege kwaindagoziva kuti mabhegi anoiswa muchikona kusenga kabhegi musorona kona nandakangamwa imi ndakaisa angumba makumbo kondakoziva kuti mundege munovhugwa mabhegi bhegi rangu ndanga ndakangamwa handakuzodza munyaya ndinokuudzai zvangu ndokuudzai ira ndinachandombavanza ndakasengochiremeko mati mazuru how are you taura hako zvakwana ndikumbira zvakanaka iwe precious ndikuratidzei kuvani makuona swaga uri kubuda pei zvakanaka yaswaga isi kubuda fine titaurai navo vanhu vamuda kutaura toda kutaura nasismeliso hanzi tichida kutaura nasismeliso chiverenga makomenti andagara kuno ndandati kana simumbopembera maimokana ndine live serious navo ndisina kuzvimira doro ndine serious live navo mangwana saka ndandati ndasimborashawo muso muchitamba panavo baba chiverengausvindudza ndichivapindura mibvunzo allright handi mazviwa zvapindigwa namai venyu saka anozondiudza manje kuti taridza kamera uko ndo wandichaudza kuti handidi hanzi ndiverenge ndichivasvitsa meseji mutumwa hana mbonji
mazviwa eka indoda kumbotenda anonzi kudzi ani kutengera tiketi sandaendera mberi kudzi wazviwa wazviwa hako nhasi zvandaita mundege shuwa ndaigona ngomuka ndakafuriza zisina ndege ndasa ndakamboikwira asi mwari wakuwedzerere makore ekurarama shuwa uenderere mberi kana vadai zvaibvira vatapudza angu vawisa panako futi vatapudza angu makore vaise panake hake kana dai zvaibvira ndikuisa munamato kana dai zvaibvira mwari vatapudza angu pana ndikuidza ndege hanzi tewa wamamu kuti ndoda tracksuit naBelinda Kaseke yako ndeye kuti chiyanjera ndivereke Belinda hanzi WhatsAppura hanzi swaga nasa usikubaka aungudozoda afara makwanisa kumudhakisa da kumpa black agona kumwa yakamasta saka chero chaibvisa kwambozonere usalad yanekachibere ichibaiwa nekudai zviuno kudai iyanekachibesatogona hanzi naAngela SIS MELLY, I love you too much. Yes, Angela, love you too, baby girl. Hanzi zvadhumepi mama komendo jamba amakomendo jamba hanzi dhumepi usati ambise usiku buda hako iwe utsvage touchline uri une manyama utore mari toko waita hako ndachitokutsvaga kuti kwausikubatikira mari yedoro yasvika mangwana ndotenga hangu mangwana zvanhasi tichambomwa hangu iri ndinotenda nemutsa mwari vachatora mamwe makore angu vaise futi panako kudzina toko mama makore ouya kwamuri nevamwe vakandibhadharira boat cruise ndosara zvangu nemakore mamashoma again munoti ndimuvhe kamera futi thank you veduwe hanzi swaga ambotaura hauna mufaro hayi hanzi tikubhoikana nanamai vacho vana vacho kwaiko mai vedu nhasi havana mufaro vaitiwa sei serious hanzi ko mai vedu nhasi havana mufaro please hanzi mai vedu havana mufaro saka tengai mari yechikafu toye kana makotumirawo mari inonzi kukanadi ndakaidlaka wani mari yokanadi toda imwe okotitumira imwe yokanadi naiwe zuva zvautozorigwarisanosi usingatipi mari samadzako tidle kuno kwaafurika titumirewo tizvionese ezvideiwanga kuno kwaafurika ndizvikatori pano pahaiti chitipa mari yacho nai tiwane kuwedzera dudu soganzitaura hanzi fara nana mai nevana vavo ndida kutovata kona akanainizvandakwata kona rakamuona life past 1 kwenda achitenga achierera mabhuruku
andingati hangu handichauniform Wanozouya kuRustenburg 1 month end. andopataigadzira zvokuya kuno Saka wachauya rini? Aiwa, anenge ari kwavo kumusoro, swaga anenge asiri kwedu. unoshaiwa market neko daita market handaendi nemari Anenge ari kwavo Swaga. Kuno muJoburg, kwari ngori muJoburg. Kune kometieni. Rustenburg kune zvibagwana. Kune maslay pinu. Isisi mazvibagwa, kune mabusheshe. Kune yellow Saka ndakutenderedza kamera ndibvunze vanhu mucomment section. Muri kuiwayo nyaya yari kutsvagwa pano hanzi ndakaipa. Davirai munzwi. Naimi ndiudzewo kuti bhodhi yangu yakayamba. Hanzi ndakuenda Bye-bye, handiti. Chokubasa mangwana. kwari kuda mari yaiswaga tikupe yechikafu chimbogara hanziswaga wapedza doro tikupe futi hanzi please paiwo mai vedu doro hanzi mari mbofu mbofu jakeni ndewangu kaushu murungu wangu kaungu manyama hanzi 300 bhusu anotenga mangwana mutauri kana yakukwabuka yasika yani makore bhutiwe pane murungu auya mai manje anotumira haye murungu abvunza kuti imari murungu uyu mai manje ngagare pasi mbogara pasi siwaka vanonyepa mana ukaodaro ini benzi ravo ndiri pano ukavati vanonyepa wazotumiri tora kufiriji saka nokoneka saka nguwai kuuyu You seem like you're sleeping. Nina. Makuseni futhi kubeach ainindakudza ndouya kumaneri kumapasti 2 kondogara kure hanzo yatone bhutsi yacho tora mufiriji nafoeb mauk kodi ndio yanayo kulisa ipapuri hapo yanzo kuona isaro kuchumwe mkata yanzo kulisa chikusi kudede pashi chumwe tapsa chumwe kubatie kulisa chumwe tapsa chumwe chumwe You go to slay queen. mazionaka saka vada kuisa nda vada kuisa mari yacho ndavaise bhuti dzasilei mazuva firijimo nana nesho papavilo
Baka family. Swaga musiye aritoona zvakuita. Hanzi madziona boots. Swaga ndine mabhutsu asingagona kusaikwana swaga jombo iyoyo. Tinayo yakanaka zvisingaiti not yakapfeka but itsona. Anozonopfeka matsone. Itsona yakalaiswa but iri jombo yakasvika mubranding yezvo. Iri kuRustenburg. Even Swaga, you need to come to Rustenburg. What promise out to you? So go to the Naudana unakuramba wakaramba iwe ndakakuti uya ukaramba akatotaura nevamwe vako Swaga vanomingira kumusoro vanomira kumusoro vamwe vako ukaramba You need to come. It's legal. It's no longer here. anonzi febi ero foebi ameni sikuru hanzi otamutolii febi kwese dzidzirai hanzi nhasi nafebi hanzi zita rake nhasi rudanwa kunzi zvimwe inonzi foebi oro febi sikuru awa Isa order no quick. Can I want to but Swaga ari kuluka shem. Swaga is always. Aiwa ari kuluka jealous down there. Swaga luka. Mike baka Ask kubudikira isafono. Oh. Basa chigumwe chako nokuonekwa. Oh. Akona. Saka matungu esimei unozomoni basi. Uko tusara mafoni ngati. Ngati wari ku awunikwa kuma wanomka. Manomka Zvanda urati. manomka. Mawanda. Manomka tsakuenda kulina apa. Ndambobuda ndichiona vanhu handaika apa pasasa. Eish, kunokusabhichi. Ndofana. Pane zvikuru Ex-wife yangu. saka ndokune mukadzi wako here Swaga kuno. Waendere sabi. Ndokwandagara nemukadzi. Waendere sabi. Sazviri workshop. Ocho baba. Ah, zvochete pacho baba. Saka ndingolomboresa vanhu. Saka waveselebhu kavakungokonera paFacebook. Usvikapo. Unobva usvikapo wambochena. Zvokutokunetsa mai mwana unzi tipodhora apa. Aiwa kadzi ndakuedza kuzokupira mari iyo vachokupa. Kauna kuzokupira mari ndazokugorosai. Iye mukadzi wako asi muno mudebheni. Andada kundoona nuwoyo white. Asi mudebheni ere mukadzi wako. Thank you. Manyama, thank you. Aiwa kasasimba kagane bhodhi yake. Kasasimba kagane bhodhi. Ikanakandi. Yes, like. Akatosimba nekakanganzika. Vosta kujara akatoonda kudai. Yakanaka manje body. Slender by nature. Yakanakisa. Akatoita Alright, kamchacha uri kuya rini ende uri kuya uchibvepi unouya undiona unondifonera woya hanti ndiudze kuti uri kuya uchibvepi ende unouya undiona amene vanobhirwa kuti vaimvura dzemusidibdi munongonopinda musiwo muchimanyaone unomanya ungonozvinyika mvura meyongonozvibvo ndokuti wamazimi kwacho ende manheru tichazoenda kubhawa efred club yani
Evelyn Mutizwa Moro. It's you. Hanzi kamera ngaidzoka kuna babao. Vaenda. Wow, akavanhu venyu vataura. Nguva vanhu vari kukupindurai. Ndangotonyara comment section inozonyanya yepano. Comment ndi achingoshotuka. Achingotuka vari kungotuka swaga vasadaro. Vayanga chinde ndingatibvire pano. Gaini anotsvaga basa ndakanongozvotuka makomeni nongoita sechimbwa chanyura mvura nokoti hanzi toda kuona mai vedu zvisizvo. Ndoita kuti pamwe pfungwa dzidzoke. Vanhu kudaro musadaro. Dhairizika musadaro. SIS MELLY, come to camera for a second. I mean, Mawakona. What? Ini magara zagira bana baba libu kona isa kamne jegi. Jaya karo kana so. Mpenda nteri pia. This one. Maona. Anzi atine nazvo pano ndepedu tobatsira mupengo wedu wepano. Ndanyara. Na ndipo ndazviwawo zviri pano. My comfort varara vaneta guys. Varara. She's been over drinking SIS MELLY. No, it's not below. Witness. And I drink Amarula. That's my beer. Only. Thank you, Sacha. We got kunaka. But I've learned to drink this one as well. And the red one, the one that is not sour. Cold. Yo, brutal. I didn't for such a long time. Why do you remember I'm coming to you? Yes, what do you want to bring? Ooh, I'm peanut. You got to order Zwandoda. Ijo, I joined you my way. Ndikuda. Ndode ndotangira papi zvino. Eka ndoda kutaura. Miraika, chimbomiraika. Aiwa mota ndio yekuta seiko ndotaurawo zvi. Undivigirewo iPhone manyama. Chero foni zvayo iri nani unenge wandibetsera. Unenge waita hako ndinoda foni. Unondivigirawo foni. Foni zvayo. Undigire aiwa ndididoro. Ndoda foni. Undigire foni. Icho. Manje mtandora chibuda pa foni manyama. Ndikugirwa foni. Obva wanditengera ndichava interview. Obva wanditengera mabrama size 36D manyama. Echibasa. Nefoni. Vari kuuya ndichava interview. Garaika pasi vakoma vemugara. Imogara pache. Ndikukupai cheya vakoma. Vakuru kana vasvika vanopuwa hapo kugara. Fagaenda. Miriam Chanengeta. Love you. Dada se. Anzi mapinda manga musipo madharizi ati toda kuziva vamuinawo
Saka vauya vamwe aiwa soga ndamupa chikafu ndamuchengetera ina ashawo manyama wake ndamupa chikafu acho ndamupa akadya so hello makadi yenyu makadi. Hi, my daddies. How are you? Binga zisina rusha. How are you? Zepa daddies. Binga zisina rusha. Hey, boy. Hai moto rakasi. Naslin. Anga vasipo abantu pano magoria acho kundinesa siyanene nosikana mhepo yandinayo yes canfelurisei muriseko madaris vedu wenyu swaga hanzi aendepi sisithia ziri seisei tepina hai yes kan muriseko masareko vedu we muri bohere madaris imise Terezia chinhu chako chapira ndege iwe chinhu chako chapira ndege uchandibhadhara tariro mapupu tumebi isanangiramba icho shumba Como chichikitika mastreets guys. Konangira ini zvelife ndombozvida here veduwe uyo avo mai venyu avo varapo vavata davadzakwa kana tivaita sei yakamira zvakanaka here iyoyi yes Sheila yes uri sei swaga asisimo muno muswaga I'm sure aenda somewhere Belinda hi guys ndine nzara inini ndawana vana vavadya Diane ate ndazvitengera chikafu ndikupe mini yakachipa pizza panapa yakachipa zvekufunga we ordered pizza andisikuziva mama angiuya nevana venyu ini guys zvepalila zvemalife handimbozvigoni ndinonyara zvisingamboiti zvotoda vana dhimeba ndiana aisanhakirire firita iyi ndiri kuita kunge hamenamena SISMELLY muri kudiwa nevana venyu panapa bhera muri kunoira ndiri kugone yes Juliet yes how are you doing kubva kare ndine zvohwanishi indoda ndekira ndiri goni kubva kare patana time chindamurya ndamurya ndakabata ndikatimbotanga tatesta chindamurya ndinogara panapa mudyira kumbhedha ipapa wauna ndakagara kumbhedha hanzi milk asati asvika kani haasati hanzi
Oh, guys, timu murupa munu msada. Munuwana makweshe gwatele tinoti braje inu kwano. Ipeyo. Asa mizivi tipiyo. Amizivi. Ai, kada ngabona nemoto nobati zvakanaka zvinhu. Regai yangu ini ndichinje topic inini manyama. Ndatochinja topic kare. Topic ndachinja madharisi. Ndachinja topic madharisi ndauya hangu ini manyama. Ini chajira cheripa. Ayo tuchasa phone yangu chocho. Kupi? Wow. Ndopi wana. Chiripi? Pane rabisa isi yemuridzere. Kuna vero nakakuchanya kuti pamana. Saka ndokusiya muri paya. Inda kusiya yanda kupa garire ridi. Enda kuigasi. Dibonias. Magutira unochana zvishonjana unoguta kuta pamberi kudeka Tumepita watu nankire vari kuda mai vavo hanzi kamera menu kwana. Dadi, vari kuda mai vavo kana yove isi kuna mama vavo. Kondasira zvava ini ndadzina katile gandisi. Dasiya andiva. SIS MELLY mamushina chini. Kwari kutuka uya anonzi eni uya uri kutuka ani naiwe eni. Ya mai aswaga. Ari kuti mese muri matuzvi uyu ndiani eniwe. Miuka, can you block uyu munhu uyu ari kuti tuka uyu? Ari kublock. Zvigisa kuzi. Cancel block. No, you should tuka panapa ta. Ne uyo iri kuramba network yacho iri. aya block Iri kunamba. Miuka block vanhu Ne uya alike uyo Miuka, can you please block? ne alike wacho singazviende kusingo No, yakuzoti tuka panapa ta kuita sei. Mukuda rasta vapi ndikupe nhamba? Rasta vapi vamuri kuda ndikupe nhamba? Mukuda rasta vapi? Hanzi rasta. Mukuda rasta vapi taurai vati kupe nhamba rasta? Kaya dadi gwa kupi. Asata live.
There's nothing wrong with guys. Hanzi madhari simunomboita zvinhu kwazvo nhasi hamene kuti muri kufungei. Ari kutuka ndiani ndatichazi. Soka gaisada kunyepera soka kana hapana kana zvatomboitwa musatombonyepa manga muripo palive mimi guys hapana aitwa se ininda kuti bhutsu ishi imimi tengai bhutsu makubaka tengai bhutsu tengerai mai venyu chete chokwadi chakanaka chokwadi tooth breaks no friendship handika tooth breaks no friendship hapana chambotiwana kuti kudzai chokwadi imimi makubaka handika hanzi mamudadira swaga but itamudadira chirudziwe obefan iwe obefen chitenga bhutsu tamudadira kuti kudi bha wanga uripo wangoripo tamudadira kuti bhapa tamudadira kuti kudi tinotomutengera bhutsu iyo yakabharuka yaboka tinotomutengera bhutsu iwowo uri kuda kufanira hanzi mavhairasi aga mavhairasi avo mavhairasi waga mavhairasi waga kuti kudi hamusi kugona kutenga kana bhutsu mimi yake yaswaga uda kutizotani tavhairasi waga kuti kudi kuti chii chavhairigo teda tinadaidzwa saga panapa tikaya tikafana naye tikatomwa doro naswaga pano iwo waitei quite the comments here are what we are complaining about kuti people were going out kuti ajera kupema the comments were right kwete kuti hanzi munotuka tadadira swaga tamudadira kuti chii quite problem started by to comment hanzi problem started by to comment kuti nandipemi hanzi waita comment kuti nandipemi waita kunge udadira swaga you must apologize to who ngwa wataura tikomi iwowo hausi kupema waita kunge swaga ari kupema vabatanidza zvinhu manje nezvizvaita kunge wadadira swaga ndamudadira swaga wacho ndambomuona igowo iro rinonzi obi kwai mauranetsa zimambavha anonetsa zvidora timu madora aufa timu madora naobi aufa anzvaga ndokutengera bhutsu imi ndadadira swaga. Thank you Tatenda Molin, thank you Tatenda uyoyo Tatenda ndogara ndichikudzai Tatenda munhu wangu munhu backbone pillar yepano padiaries munhu wepano padiaries Tatenda pillar yepano anomuona akutenga bhutsu akutenga bhutsu pano ndini akutenga bhutsu pano akutenga bhutsu pano imini pakapakapeni chamunogona kungovhura muromo muchingotaura chamunogona hapana mamuchikona kubloka sei apa imi vanondo pamunobloka pine that ndipo pamunobloka kapi thanks sawira 062 namba yerasi itai e-wallet kuna mai venyu kuna swaga imwitirei e-wallet atenge bhutsu mangwana 062 zvako iwe usire rasta manyana 086 munhu ari kuda rasta manyama atini zvarasta itirai swaga rasta kuita seiko isirai swaga rasta kuita sei isirai swaga guys isirai swaga musaisira dhumebi isirai swaga musaisira dhumebi isirai swaga guys tengai bhutsu mutenge chikafu munatora kuti ndine nzara imi muripo munatora kuti ndine nzara imi muripo come on guys ruvimbo wakajesu iwewe uri munhu wakajesu what did you do iwewe ruvimbo semunhu wakajesu what did you do ruvimbo did you send 50 rand to swaga don't you have 50 rand did you send 50 rand to swaga send 50 rand send 50 rand. Send 50 rand to Swaga. Yes, send 50 rand. It's not fair. Buy shoes for Swaga. Yes. Buy shoes for Swaga. Why you do bring the jets?
nguvhiringidza ndine munhu wangu andataura naye sudurukai zisimei uyu ari kudai iri uyu ndipei rasta uyo mhani ndoda kumisira iwe tichimbota zvaswaga mumira timbomira tichitaura zveswaga zvakwa zvinana basa sha tinotaura zveswaga inini justice for swaga justice animaona azisimeli siyai ndumebhaita control ibvai chibvai madzingo nemadhari mirai guys but justice for swaga guys pasina mboti chichienda kudi but guys it's said guys swaga ashandisa rudo rwake mirai ashandisa rudo rwake swaga akabva kuJoburg akauya kuno kuDurban antimaona akabva ati kwai tiri kudai mirai ashandisa love yake akabva kubva kuDurban akauya kuno kuzosapota mirai guys akauya ini ndagwadziwa nebhutsi yandaona ndagwadziwa nebhutsu gogo yandaona ndeyandigwadza guys kuti munosogedza swaga bhutsu yakabudisa chigumwe panze guys muona kuti hiri yake yakasudira mukati kudai bhutsu yasudira mukati kudai hiri ndozvandirwadza because swaga 1 o'clock munomona ari palive achikuitirai live achikuentertainai guys it's not easy atoriwo pabasa guys truly speaking soga atori pabasa guys musatombodaro henyu antimaona every day munenge muchimufona soga yapalive guys anditi soga atoya palive papa achitokufadzai andimaona asi mimi mukurega muna chipamba nebhutsi yakada yakwira ndege bhutsi kubva kuJoburg kuya kuno kuCape Town kuDubai akapfeka bhutsi yakadaro guys musadaro it's wrong zvakaipa guys it's wrong uyo king ningikiri king uyo akutara zvodada mazame nyika panapa but munhu ane bhutsi inenge sina kumira zvakanaka is something's wrong. Maybe this thing is not working. Maybe. Let's try this one. Zvakaipa it's wrong. No, aiwa I don't think kuti mishumbretsika angachitaura munozati shumbretsika chaitika papa ana kufunga kuti soga angachangobuda people angasipo shumbretsika anganatenga chikafu zvanokonekta nezvatanga chitaura saka vanhu vaisa wambila zano vakafunga kuti munhu akutaura swaga but shumbretsika angasingatauri swaga anmona angasingatauri swaga. It's wrong. It's wrong, guys. It's wrong. Swaga munhu bo akwira ndege yake akauya kuno kuzosapota vanhu guys. Akuti ndine nzara. Akuti ane nzara. Nzara yake yanenge anayo asina kudya guys. Anditi mazvona. Imimi masbaka family muripo. Alright, my diaries. Mirai tinotaura nevana Mirai tinoda kuenda panze madhari mai vedu vaguta ai but ndotara shuwa kasi iwe washumbresa wachara kuti kwaizvo kwaibhutsu chichi ndiye shumbresa timairupema ndiye maitotambotaura pafoni nhara dzacho vanogonekwa here muri mati tamupa doro kana tamupa mirai tinotaura pafoni vari kutoita nharo doro tamupa asi tinoda bhutsu guys bhutsu iri right guys haisi bhutsu iri bo please tokumbirawo 400 rand yebhutsu kwai madi kumupa chikafu tamupa chikafu isu pana papiwa chikafu pano apiwa chikafu naDumebi apiwa chikafu pano mamunzi achitaura kuti ndadya chikafu chandapiwa naDumebi pano apiwa chikafu isati nyime munhu chikafu hachina basa isu mamunzi mirai ndikuudzei patanga tiri parestaurant tanga tiri parestaurant pafront panogara swaga pahotel yaswaga ndingatomufonera ini ndikati swaga uri kupi tiri kupa restaurant panapa so akati ndirimo ndiri palive ndikutoita live andika tikati alright sharp tiri ndinotomuzanga tiri parestaurant inonzi the what inonzi restaurant diners my dinner yeah my dinner tiri my dinner ndo patiri ndapo antika swaga kana kusouya isa kutobuda
paya ndikati guys hatipfuure tichitora swaga ndindatodare mimi manga musitoripo ndikatopfuura neuber ndikati swaga uruka uri kupi akati ndikuuya angari palive akatokata foni akatoburuka akatouya takatomupinza mumota takatoya naswaga kuno akapiwa chikafu natumebe angatora takeaway yake because chikafu chasara chakawanda tikati kusira vanhu chikafu ichi tora chikafu tumebe tiona vanhu chida tumebe akati swaga akati ndikuzonzera akati chikafu alimona akapiwa chikafu saka inini nyaya yangu handisi kunyaya yechikafu because ini pachikafu saga adya iva panonyatsozviziva nyaya yangu iri pabhutsu ndo pandikutema pabhutsu kwanzi don't share your live location while in Joburg iripaka hashiripaka worldwide ripaka worldwide meno kuti chisatiziviso kuti chi animukona ndo zvaitika guys inini ndo nyaya yaitika saka chivababhaisai vamamoyo hanzi ndakunorara navamamoyo murare mushi saka vakukubhabhaisai. Okay, kwanzi some people in this room are cruel. Like who? Like who? Like who? Who is cruel? Guys, tell me so that we reprimand the person once and for all. Like who is cruel? Kwai anadzo muchamona ku dzekugoi haiti handisi kuramba kuti anadzo asi ndikutaura dzake dzekukurisa ndege kuti madzonapu dzakapfeka dzekuti achilai mukadza tachilai bhutsu mazona imimi mukasamuka ndamuudza kuti ndinadzo mamuudza ndichimudza kuti ndine bhutsu dzakanaka swaga but itsono bhutsu idzi ndedzai dzakatsono dzakamoza bhutsa ndopfeka ndikasimudza dzakarema dai dzinenge dzisina kukora mava kwanzi don't share your location. Okay, tsono dzadziya ndamuudza ngandinati ene ndichamupa chakudza kuti bhutsu ndakaipa nasimeli ndingamuudza ndinadzo bhutsu nyuwani tsono chijombo inini guys moziva bhutsu dzandopfeka guys monyazodziziva chitsono chebhutsu chitsono chakadai cheche chijombo icho ndikudatomupa swaga cheyelo so ndakati chipfeka ka1 chibhutsu ichi ka1 ende size yake size 8 ka1 ndakachichengeta chibhutsu ichi chitsono saka ndikuchamupa imimi kana musingadomupa bhutsu inini ndichamupa chitsono chebhutsu muchachiona chinyama chebhutsu chakutadza kuti chibhutsu chaswagai andakutadza magaro ake ndikati magaro aswagai ndakutadza mabhuku magaroka ndichakutadza chitsono chebhutsu kuti chibhutsu ichi chaswaga haisi size 10 isize 8 isize 8 so that akwanise kuti chi aende hake kutouchline alright animona akwanisa kuenda kuti noti kutouchline kukubasa kwake animona ndokubasa kwake kutouchline angofanana naona dhumepi angofanana nadhumepi kutouchline kukubasa kwavo vanhavo animona nokubasa kwavo kutouchline ansize anokwana iyoyo yanchamupa chakwana because inotatamuka ine reken bhutsu yo ine reken ine reken ine reken inokwana inototamuka iwe ma9 kwaindisaende guys taura inendere gaivaiti guys tatamba handika ndavatorera foni aya torara mangwana handi vakoriwa ava inini uya ati ari kuda nhamba dzangu king yabhiza
062 086 ndozvaraida kuti mubve palive mazvona ndavagona kana vadzinga ngavadzinga nai vada kutodhakwa zvavo pano ndavadzinga 062 086 3216 mazviwa kanhamba adziwa here king moisa e-wallet mazviwa ndo nhamba dzangu idzodzo and tatamba tataonana toita mangwana live chaonana malive mambombi koko hairstyle munokuiona kuti hairstyle manyama hairstyle manyama inopinda mvura mangwana kuti pfeni anzi dubebi zviri sei Sabina ndavadzinga vaenda uko vakakoriwa unokora kawo ini kubva paya ndichingori ne1 handichigoni ichi chidoro chavo chidoro chevana ichi isajaira mablack lab ichi chefofoka nditsvagirei iwe ndiwani kwauya nenyaya inonakidza nditsvagirei chimurungu cheplus 44 iwe uya nenyaya inonakidza unogona iwe uya nenyaya inonakawo cheplus 44 ndo chandiri kutoda kuchando chaiko chaiko kouya uya anga achiti ari kuda kunditengera something ndimuudze azviwa here kuti ndati ndoda foni yekuti ndigopota ndisa maeds paeds Africa ndigowana kunyengewa wazviwa here nhaye murungu mbinga yangu vamwe vasvika dharisi rasvika regai mugovaona vamwe vasvika muchavaona mugovaona muchavaona zvenyu vari kupindira madharisi manyama vanogeza manyama vasvika muchavaona handikati ndiripo muchavaona ndichaenda pavari ndonyatsoindavhiwa madharisi manyama anogeza ndatikouya wefoni ainde here munhu ndiripo pane vasvika ndoda kuti mugovaona 1 garai pasi vana vamai vangu tigokuindavhiwa ese vanhu vasvika sevanhu vasvika aiwa chii chakadaro chekuti padoro randisingamwi doro revana iri kusamberi kwangu ne6 handimwi doro revana iri vaudzei kuti ndibebhano mwa breaklet handimwi savhana iri kutondinetsa iri 1 doro revana iri ndimwi gare hanzi garai pasi indadimwiuya maimanje ndakamirirai kuti mugare pasi mazarisi manyana guys mukona guys kune vamwe vasvika vanoda kukuratidzai sezvataa tichingoita paya totangira kumusoro titaurire pasi mbinga dzisina rusha vane mazino egoridhe vane mari onekwai pachivhitivhiti musarowe nehana munongotaura zita renyu. Hello, how are you guys? I miss today. Binga, zina rusha, adharis manyana. Kune vane maskini manyama. Kune vane maskini manyama type yana dhume biso vanoda kuratidza vane maginda goria maskini manyana. Hello. How are you? Skinny manyana. What did you say? Constance. Naona. Kwa moto. Ndio wakuona. Ati moro sawa. Moro sei. Madari. Naona. Abantu Chozo uyakwa vanhu hanzi bomorisa madaris. Hello. Kama ndo yakamirira mari yake kuti wani mangwana. I like. Kando garapai nayo wako. Wewe cha garapai. Na wako. Maona kavasvika. So ini ndinda panyanga tavadzinga mai venyu. Panyanga paini. Guys, kuna ndina doro.
Skin manyama. No, dinadoro guys. Guys, tatamba zvakanaka. Majaris, wonai. Ngati muni batsire kutenda mujari ushu. Mujari ushu. Ani machembere manyama. Mujari uyu tukumangwana kune kuchaindo kunopfekwa all white ani mugona. Atenga boots za my comfort all white. Anyway, atenga boots za my comfort all white. Akatenga shirt ya my comfort iri ku Akani wakachena kudarika tumebi manyama. Bani wakachena kudarika tumebi. Kudarika urere renyi. Kudarika tumebi manyama. Kudarika urere renyi. Kani wakachena. Icho kadaro ichocho. Akatenga shirt ya my comfort ya white. Akatenga shirt ya my comfort ya white. Akatenga vest mkati ya white. Akatenga ishoti trousers. Ndandawe ni mino but it's fine. Mangwana kuma kuchaindwa kuchapekwa all white. So guys ndipezereo kutenda anyway musikadzi ushu madhari zvatunoita tinojegana. Ndakangotaura kuti madzimai ine stress. My comfort vari fangwa kuti vawane all white hembe. Zokuti vakwanise kuti vapinde nevamwe zvatoita. Zvabatana mufunge. So tomorrow she's going to be like other people. Vanenge vakafanana nevamwe. My sister. Mara kuita zvakanaka. Ndichitenga pamwe chete nasokotsina. Mola musokotsina. Tinotenda my sister. Mara kuita zvakanaka. Thank you very much. Waisa usmile pameso pavo and she's going to see there. Saka hembe dzanadzo dzamai comfort the white pa all white hembe dzadzo hapo pa all white hembe shirt yeti ndakavatengera yekaki yeti ndavatengera pijama ndiana okay pijama iwo vanawo avo ndakavatengera vakapfeka vava vatomona saka kuna makeup zvabatsana anditika ehe saka guys kwasara swag kwasara butsu ya swag ndatobva tokuramba tichidzosegwa mumashure enda kufred kwandoonekwa face ndatiza nekamera vataura zita basi ndakupata live babai vanhu tona me something. I think about it now. We're gonna talk. You're not at the you went one but you oh, it's not by the birthday. Huh? Oh, it's birthday. For picnic. Oh, I think it's vakare ndakabata ichi ndikutotadza kumwa hairi harisi kuita iri kanai ndichamwara mangwangu machembere manyama ari kuda kudzima live ngainde ipapo andakadzima live ngambozunda manyama
Ha. Mana pane room service. Anza kuti my life here ngadzime yake phone. Vamamoyo masagatira ndomazunza doro rakadona ukamazunza ndoda mari ndokupa 1000 zunza mazakatira tambisai 1 kavakoma Riboti. Watenga pizza chakanga watenga zvimwe timboona zvimwe. But pizza is just that it's mazviwere SIS-MELLY kwai muri kuti dzima live SIS-MELLY vachipuromisa live kuti uchaita Bona, check this comment. ndezvavo ndindaipira hanzi hatibvi pano Rasta, check this comment. They want to send you what you want. Yes, King Abiza send e-wallet, baby. My baby. My number is 062 086 3216. You know some words I can read. Ah, some. You are this is My but I didn't unge uka pampas guys ndina doro ini apa pana doro chazotenga mangwana nhasi vari kumwa wenda katarisa asi mari yangu yedoro nayo hapana doro madodi koka muna doro ro apo pedo apa reception iripo hanzi rudu kozi chicho chikini chakubva futi hanzi vanozivawo kuti kinana. Thank you, Privi. Thank you. Itari uye. Otononoka Privi. Itari uye because ndatambudzika kana uchiziva zvako kuti unosvika seika unenge watogona hako. Naimi hanzi silent killer. Hanzi ameno naiye kina wacho vakaimba kuti kudii mari ndiyo dzavo dzamunoziva. Hanzi vanoziva nziyo dzakaimbwa na ai ndozopedzera ndarara ndisina bhaibheri handina doro zvechikoro kubva paya paya ndichitanga live i1 handirigoni airi black label ndakutoisa musoro pasi ndakuspina izvi ndakukutsai bhaibheri hanzi riuye kupi ndinokupa address uya kuinbox ndikupe address hazviti ndikupe pano uya inda kuinbox inda kuinbox WhatsApp yangu ndikudzeke kuti riuye rega ndite on phone yangu 062 086 3216 ndokupa address rouya kana uchikwanisa kuti riuye rega ndite on phone yangu. It's my inbox. 062 086 3216 inbox yangu ndokupa address then dororo
and this one location and one location at Tomboit location and one single Zapando Pando Sangana. I can go to Todaro. 062 086 3216 062 086 3216 is my number. Inbox ndakutoenda kuWhatsApp ine ndinobuda ndogamuchira chero ndikabuda hatombozivi kuti vanhu varipo location handipi vanhu location ndinosangana naUber wake kana akauraya inigirira gori hazvina basi ndichasangana naye ndogamuchira doro rangu handimaona so ini ndinogamuchira ondipa doro rangu hana waanotomboziva handimi mazviwa so regai doro riwe ndofa nekuda doro amana handawa nekuda doro amana doro iri ndiri kuritadza iri kubva patatanga live nanhasi rakangodai. Thank you, Odabia. Thank you. Ndakuudza kuti inbox. What are you shaking, guys? Within it's that. Yes. Now the problem. That's the thing. Tonight the same but You know the name of the place. It's better. I someone to that kubawa I can say that kubawa I'm sorry I'm not arrogant. So that's why I'm on. Okay, write your number. Write your number, baby. That's not But anyway, it's fine. Guys, you are leaving me outside. I don't understand. We are forgetting our venue. We are forgetting our venue. I just want to understand what she So even when Yatora number dzako la. Why did you bow? Dear,
unoti kubhira unotiitira mangwana doro zvako kwavhakwa nokupa location unondiitira mangwana osviwa lavhi zvanhu zvatikumwana zvodoro hazviziita nokuti tozosvika tapiwa maminitsi mangani We do have a challenge for everything. Even if you want the breakfast, we must take the transport. If you want to see the beach, if you are going to the function, you must take it. But the thing is, everything is all about the who was booking everything. You know that time that she's staying to Cape Town. Those who were organizing here, one who was staying just cheaper. They don't know anything. That's the thing. This one was looking them, the one who are staying here, but they didn't know places. They are old ladies. So this one, she's staying in Cape Town. Cape Town was helping Next time, we have to come to us also. unondiitira mangwani namba yako ndatora ukuwatsapurira But just imagine, even if we want Zara, we must pay the transport. anditi hai baby They don't provide drinking water. They just give us self-catering. As baby do maybe yes Elisa would say tukutukwanani naye swaga ndezvake ndikurewo kuti pano pandiri bhebhi parida kuvharwa so unogona kuzobva chichi so ndandati doro rangu ringouya ndorigamuchira ini mangwana because ini handisi kurara pahoteo hoteo yandiri kurara inini iri kure nevamwe ndiri kure pamwe ndei kure nevamwe so hapana nozotora andovaona saka ndandati izvona mangwana ndopaunoisa doro rangu mangwana zvendichivavhairira kakuti ndinodika nevanhu ndakabata black label kandichivanyisa kuti nashawo mari apo nechivabhilivhiza kuti nemari yacho iyo yandaenda piwa mangwana nechivabhilivhiza zvangu mangwana ndakanyarira nemari yandaenda piwa I'll talk to you tomorrow ndobva ndakuisira ndipini ndoda kuitira WhatsApp ndokuitira app ndokuitira app anotiudza zvekudira shuga kuita seiko ari kuchituka tamutukawo here mufarirawo ese hatituki vanhu vanadhumebhisu atina bhizi nevanhu isu pakufara totengwa hedu doro zvekutuka zvaari kutituka isu
hatirege kutora zvekwasiwa goko kunotukwa vanhu isati neine zvekutukana isa hatitei zvepano zvemachawo manyama zvamajaira pano zvangu zvemachawo manyama tuki vanhu itai zvemachawo manyama tuki vanhu isu kana mwana ndikuburisirei skini mukaka manyama hatinei nazvo musazvitaurei ngaite ikoko kwaari kulive isati tuki vanhu hapana mutuka mambondi wanotaura zvekumutuka hereni pano saka ndina kabata live pano saka musabvunze zvekukati aiwa ndindirikudza vanhu kuti hatinei naye kwacho guys tatamba tatandaraka toonana isoenda kumbonomwa doro murare musheka bye see you sha ndichakuwhatsappurira murare mushe bye guys love you mose ndokudai sleep well wona hadakuisa nzara handigoni kuisa nzara ndoda